Welcome to Africa and Beyond Television Network, where we bring you the most relevant and timely news from all corners of the continent. Our mission is to showcase the diversity, beauty, and strength of Africa, and to provide a platform for African voices to be heard. Right, kanjani ma comrades maskera sei. Ndafunga kuti rega endilai so musabude musi weSunday kana Monday kana ndoziva kuti vana veZimbabwe matambudzika zvakwana mamirira for long time and chishuwo chenyu ndechekuti nyika yenyu izova yakanaka, zvinhu zvifambe zvakanaka, muve mine economy inoshanda, muve mine zvipatara zvinoshanda. I know and I understand, but at the same time musave vanhu vanopushwa nemasaisai asinei nechekuita nekuti musunungurwe imimi pamusoro pekutambudzika kwamuri kuita. Zvese zviri kuitika izvi zviri kunzi Sunday kana kuti Monday, masiyaiwo handi mazvinzwisaka, ari kuda kutraya metsi dzekuda kutraya zvisina nebasa rese, kuitira kuti kana vakaita zvavanoita musi weSunday vakadii panozopedzisira poitika zvimwe zvinhu vanhu patinozokudaidzai kana time yakwana mozopedzisira makuti but paipe pakadai. Musapinde mumastreet kana tisina kukupai signal. Hati mazvinzwisisa, hatizi mapenzi isusu vekuti vanonotinha vana tisina protection nemi, tongoti endai chete mumastreet toriska upenyu hwenyu. Atidi, we know what you are doing. Hati mazvinzwisisa, and the signal ikuuya. Hatitaure zvinhu zvokunyepa isu, handi mazvona, hatitaure zvinhu zvokunyepa, and hatina some of us Nyokayemabhunu ndakasiyana nana Jeff Judah anosikera achiti wewo Dwight tumirai mari toda kuzodai ndezvechitsotsi zvazvina basa hazvineni nekusunungura Zimbabwe. Isa hatidi kana sendi renyu, hatidi kana randi yenyu. We know what you are doing. Chatiri kungoda ndechekuti isu tiri kungoda simba renyu mumastreet topedza chinhu. Nyika ndenyu, utungamiri ndewenyu. Vatungamiri vanofanira kunge vachirespekta vanhu, vanofanira kunge vachitedzera vanhu, vachigara muvanhu, vachiita zvinoda vanhu. Saka musapinde mumastreet musi weSunday, musapushwe. Audio ngaifambe kwese kana Monday, musapinde mumastreet. When time is right, tinouya and achauya achikupai signal. The man of the signal munomuziva, none other than Geza, ndiye munhu achauya nesignal achikuzivisai, and ari kuuya Geza, ari kuuya nesignal. Saka musambofa makataurirwa zvimwe zvese izvo. Isusu hatisi kuda kuita demonstration kuti tinoenda mumastreet tonodemonstrate tobva tabuda todzokera kumba. Hadi mazvona, tiri kuda kuti patiri kutobva ipapo tinotoziva kuti vakomana ngatichiendai kwakati tinoita mameetings edu, kuti zvezvo zvatakanga taronga takati nhingi gudo guru ndio rinofanira kunge riri president, ngaagadzwe upresident. Kana pana ari kuappointwa kuita minister oappointwa ka, hadi mazvona, prime minister oappointwa. Toziva kuti nyika yadirwa shuga. Hadi mazvona, nyika inovakwa nemunhu wese. Zvekunzi nyika inovakwa nevene vayo, aiwa imhema dzedzi wikine ichivhayo ndovene ndiye mwene. Nyika inovakwa nemunhu wese. Saka ndani ndiri kudzokeredza nyaya iyoyo. Musapinde mumastreet, musapinde mumastreet. Tinoda protection yenyu imimi, tinoda security yenyu. Isa hatisi mapenzi okungoti tinongokuti pindai mumastreet tisina security yenyu. Handi mazvinzwisi. Saka isi makaona taku kuti pindai mumastreet. Language yandiri kutaura ine zvainoreva. Saka Sunday iyo iri kushambadzwa neMonday, musapinde mumastreet, regerai musapinde. Isiyaiwo iyo iri kuita zvese izvozvo. Isiyaiwo. So these things are confusing a lot of people. Ndosati nyaya dzine chekuita neZANU-PF inonzi sinjonjo chaiyo, inonzi tamba wakachenjera. So Majara Jairos is saying that this is the signal, vanhu pindai Muroad. Nyokayemabhunu is saying otherwise. And what is my comment on this? Inini, I believe kuti chinichi ndechana Nyokayemabhunu nana Geza. This is what I believe. So at this point in time, you might find it very difficult to understand kuti zvinhu zvacho zviri kumbofamba sei. And inini, I have always said, mustreet muruda kupinda munhu akuudzai kuti pindai mustreet ka muchiziva kuti ndiani. Majara Jairos is not a known person anozikanwa kuti tsvikiti uyu ndiani.
which means munopinda murodhi mukarohwa. So any demonstration iri kuda kunge ichitungamirirwa nemunhu achatora kana kuti achava accountable, achava responsible if anything happens. And I'm glad kuti vana Nyokayemabhunu, they are now showing their faces, which means they are ready to be held accountable if anything happens kana vakazoti vanopinda murodhi. So ameno vana veZimbabwe kuti vanozviona sei, vanozvitambira sei, but this is the confusion iripo. Majara Jaros is claiming kuti ari kuside reteam Chiwenga, avo vanenge vachiti tiri kuside reteam Chiwenga, we are working for ABCD. But as far as I'm concerned, the people who started this thing, vachishanda nana Geza, vana Nyokayemabhunu are working nana Comrade Geza. That I can confirm kuti chikwata one, team one. So now that journalists are being hunted in Zimbabwe, we do not know if Comrade Geza is going to be brave enough to publicly come out and give a signal sekutaura kwavakaita, or who is going to give a signal, because according to Nyokayemabhunu, it's only Comrade Geza who can come and give this signal. Which means if that is the position, it's only Comrade Geza, everyone will be waiting for Comrade Geza. And when, remember, Nyokayemabhunu, they set the date for 31 March, which means this will be premature if it is to happen now. It means kuti vanenge vatoita deviate from their own words. So guys, this is what is happening. Nyokayemabhunu vari kuti kana mukapinda murodhi, you will be responsible for whatever which is going to happen to you. Vari kuti mirirai vaGeza vauye. Will Comrade Geza come to give a signal? We do not know. At this point in time, he promised to come and give direction, but the days he promised have lapsed, they've passed. We have seen the government is now pursuing Blessed Mhlanga, who is the journalist who have been covering Comrade Geza so much. After the Jealous Mawarire interview, the Mnangagwa regime is fuming. They are very, very angry, and varikuvava, varikupopota kuti who dare to give vana Warire a platform panguva yakaoma kudai. How did you allow it to happen? But there is little the people in the CCIO can do right now to stop anything, because the way people might operate might be very, very difficult. Because of the digital era yatava, it's very, very difficult to understand, to control whatever people might think or might want to do. That is my own understanding. So I hope and believe that this government is going to be responsible. It's going to do the right thing. Leave the media do its job. Imimi problem makaita capture ZBC mukati chachin chepati. Saka vana chauso munganasa CEO ZBC. Vavanhu vari kuita maslogans and everything else. How are they going to save effectively in terms of distributing and disseminating news? Dai ZANU-PF yange yakachenjera, vangadai vakangorega ZBC yakava neutral. To some extent ZBC kune zvimwe zvinhu zvayaigonawo kusefa ivo pachavo, pane zvimwe zvinhu zvavaigonawo kusefa simply because vanhu vanenge vajaira ZBC iri a neutral platform, vanhu vairamba vachiiteera. But you created this mess yekuti people are no longer following ZBC, they no longer watch ZBC, they now follow other media outlets. So you are the creators of this problem. You cannot solve this problem by censoring journalists. It can't, because you might silence those in Zimbabwe, you might arrest those in Zimbabwe, but those without Zimbabwe, how are you going to deal with them? Makasunga Job Sikala, Mukavarra Job Sikala, what did you change? Itai Dzamara died or vanished or disappeared. No one knows what happened to him afterwards. But what did you change? People are still rising up vachitaura truda change in Zimbabwe. It's because hamugoni kumisa dambudziko unless you go on to the problem itself. Musarapa symptom endai munorapa problem chaiyo dambudziko chairo. Vakaimba vanhu vantukudzi vakati kupfira hakupedzi hwema
handiri kuzviona. Endai pane chiri kukonzeresa wema mochimisa. That is corruption, that is looting, that is mismanagement, that is failure to hold democratic elections. Those are the problems. Go fix them. Start delivering services. Start giving people what they need without looking at the party which they belong. That is what leadership does. So I hope and believe kuti zvinhu zvichajeka. We welcome you to Africa and Beyond Television Network, where we celebrate the past, present, and future of Africa. We invite you to join us in this journey of discovery and to help shape the narrative of our continent. Together, we can create a brighter future.